iri mukati mekutaura dzakaitika dzandakabata panguva ino ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo inochidza kuti Waterfalls kunonzi kuIston. Mhuri yeZimbabwe chakava chishamiso, mapurisa achisvika achibata mumwe mudzimai akanga abatwa nevagari vemunzvimbo. Mukadzi akaita basa rokuba achirodha nekuchengeta zvinhu zvake pamba pake. Pamba paichengeta pazvimwe zvimwe zvakapiswa, zvimwe zvaitocherirwa pasi. Mumba manga makazara zvinhu zvakasvika kuti vanhu vabata mbavha iyi vaende kunotora mapurisa. Mapurisa achisvika ipapo vanhu vakanga varipo mumwe nomwe achichedzera changu icho munofanira kunge mune chakadai so chiwanika zviri mumwe asi ari mukadzi. Ndakaita maminitsi mashome ekutaura naye achibva angonditi hongu kuba ndaiba asi ndaiba nanhengi inova yange iri boyfriend yangu asi niniwo kuba kwandaitako ichokwadi kuti ndinobawo but ndaichaka kurarama. Zvakaoma paka mazowe chokumazowe chiri kuti kudini. regai nditaure mhuri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura paneipa mazowe mhuri yeZimbabwe. Ndange ndine murandakadzi musi weSaturday akakwanisa kufamba kubva mukati menzvimbo yemazowe kusvika tasangana tiri mukati mekuita nyaya iyi. Murandakadzi anochema. Ndobva ndaita nguva zvakare mhuri yeZimbabwe yokutaura nemurume wacho vanova ndiwo baba vemwana uyu ane dambudziko. Inzwai dambudziko riripo mhuri yeZimbabwe. Dambudziko riripo nderekuti izvo mwava nemwana ane 3 months panguva ino anove mwana musikana ari pazama ari kuyamwa. Amai vanotaura vachiti mwana wangu kutanga kwakaita akatanga ari munhu anorwadziwa nemudumbu achizonyongoka achiratidza kudaro. Ndakaenda kune vanhu vanorapa nhova ndikasvika zvikanzi chichiri kuitika nekuti aizonyongoka but aibuda ropa mumukanwa. Amai vakaendereka kuti munhu vakaendera vachitonoda kubatsirwa kuti mwana uyu atariswe chinhu chinonzi nheva nekuda kwezera rake. Amai vakasimudza mako vakati kwete mwanangu, mwana anoita zvipi nezvipi, hakuna nhova yakadaro, ndine makore ndichirapa dzinhova asi iyi haisi nhova, hazvisiriso. Zvino ndoita sei? Ndobva vasvika pakuzobatsira kumwe kwakabatsirwa but kwakabatsirwa chibva vanzizvo ndiri kuona mwana uyu ane chinhu chiri mudumbu ende ichokwadi pane chinhu chavakabudiswa chavasingagoni kutaura chakaita sei asi ukachiona mufananidzo wacho unotoshaya kuti chii. Right, vari mukati mekubatsirwa munhu akavabatsira kubudisa chinhu akasvika pakuti izvo inini ndaneta dai mambokwanisa kutsvaga vamwe. Inzwai sofa kubva zvakatanga mwana kurwara zvinhu zvabuda maari makabuda chinhu chinenge chimbeva. Ndingangoti chimbeva chaitori neronda kumusana. Zvinhu zvipa zvinobuda zvinogona kubuda zvinhu zvipenyu vouraya kana kuti chinogona kubuda chakafa kana kuti chinogona kuti chabuda paya chobva chadisapia. Fonyangarika Pakutanga amai vachiita zvinhu izvi vakakwanisa kuudza vanhu kuti vedu yamunozvita vanhu vachiyedzera kuti aiwa amai zvamutora zvisirizo. Saka ingo zvinonga kuti kana mwana akapedza kuita pupu vakabvisa nepukeni wobva wavhara wobva washevedza vanhu. Pakabuda gonzo ranga rine ronda kumusana. Panobuda nyoka. Zvinhu zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kwete nyoka tamunofungidzira kuti maybe worms. Aiwa nyoka zvairi mukabuda chinhu chinonzi icho rwaivhi. Munobuda makonye. Pekupedzesera musi wavabva bandiri pakabva pabuda hoshwa. Mumwe musi pakabuda mwana achipedza kuita pupu panepu panga paine rwaivhi asi rwaivhi uru rwakabuda rwakafa. Kumuromo kwaro range rakabata mutezo wemwanakomana wechidiki. Kumuromo rakaruma mutezo wemwana mudiki asi rakafa. Mwana uyu ane nguva yekuti iye akatanga kuzonyongoka. Vanotozowanika kuti kuchema kwaakuita sekunonzi ari chiri mumuromo. Vakamutarisa voona ari kubuda mutezo wemwanakomana mudiki mumuromo make. Nguva iyoyo anobva apera simba akubuditsa ziso sokuti sekunonzi chinhu chiri kubva pahuro chiri kumudzipa. Kana asina kubuda kudaro chinobva chabuda zvakare nekusaiti kwaanoshandisa kuenda kuchimbuzi voona mutezo uri kuita sei uri kubuda neikoko. Tobva tabva ipapo mumba mavanogara makukwanisa kuwanika mupoto makaisirwa chimbuzi nematishu pasaidi sekunonzi munhu atoita ndobvaisa matishu but mumbamo munenge makakiyiwa. Kana kuti masikati vakagara pasina munhu apinda imomo votoona pupu yamupoto pane matishu asiyiwa pa aya. Izvo zvemusi wapedza kuya kwandiri vachibuda mumba
2 liters yecooking oil mafuta yange yazara zvinhu zvinenge madzvinyu pamwe chete nemakonye asi yakavharwa. Vanhu ava vatenderera mhuri yeZimbabwe vapera basi, havachisina chinhu chavainacho. So vari kuchema vachiti izvo mhuri yeZimbabwe hapana here anokwanisa kutibatsira. Mwana mukamaona mhuri yeZimbabwe musi weSaturday kana varipo vakaenda paFacebook Bhozhongora Letters vakatora tichitaura navo but mavanofamba mune zvimwe zvavanotozvikutisvo kana vari mukubatsirwa pane kunonzi kuhakira kana kumanifesta, pane zvinotaurika imomo. Mungakwanisa here kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti mukufamba kwavanenge vachiita kana pane kumanifesta kunenge kuripo chii chinenge chitaura? Pane rimwe zita rinotaurwa remunhuwo zvake. Munhu uyu vane ukama here? Havana ukama. So nyaya vari kuendayo ndekuti ndiri kukumbira kuti ndibatsirwe. Ndinonzwa kuti kune maprofita, ndinonzwa kuti kune n'anga mhuri yeZimbabwe ndatambura. Ndorasikirwe here nemwana nezvandiri kuona. Ende iko zvino zvimukoma KB vakaona chinhu chikabuda ka vatori used bashira avatosvi vanotobvisa izvezvi vachidzokera zvatobuda varimo paveto womisa conductor driver wobvisa pupu wonorasa zvese nepken renga vakutorasa vakutomirira zvimwe zvitsva. Ya zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe yodaka kumbonzwisisa kwakatangira nyaya iyi. Vava nenguva yakareba sei vachigara vese baba namai, right? Mwana wauyu number 3 number 3 and ane 3 months. Vamwe 2 ava havanopeta dambudziko rakadaro. Hapana here munhu wawakanetsana naye? Iwo mubvunzo ndakabvunza vanoti kwete. Ava nenguva yakareba sei mwana uyu achizviita? Right, mwana uyu kuzvinotifuka akutopinda mu2 months. Which means kuzvara kwakaita maybe akangoita mwedzi ndo wakaita zvakanaka chete. Iko zvinhu zvomu 3 months kungoti kutambura. Panenge achienda kuchimbuzi pane kurwadziwa here kunoratidza kuti kunenge uchitwa nemwana paanenge achita pupu? Achitotanga kutorwadziwa vaitanga kuona chitozvinyongo zvinoratidza kuti mwana haatauri asi isaini nekuratidza kuti mwana arikuita sei ari kunzwa mudumbu. Madzimai anotoziva kuti mwana kana achita sezvizvi pari kurwara ndipapa ende vakatanga kuti ndofunga inhova nekuti kune imwe inotangira mudumbu asi kwavakazoenda zvikanzi kwete hakuna nhova yakadaro. Ende chokwadi kuti haisi nhova nokuti pane zvaakuchibuda maari. Hey! Ya, mati vafamba vatenderera hapana chavabatsirwa nacho. Kune vese vavafamba vachienda kakuti vatsvage rubatsiro kuri kunzi kudini? Vari kutaura kuti kwanzi zvinhu zvirimo izvi kwanzi izvo anoita sekunonzi zvinoita kuunzwa. Pane munhu anoita zvekuzvikanda zvichiuya paari ende wapedzisira kuzvinhu ari kuti dai machizama kumwe anova ndiye akatanga zvakare kuti mwana uyu atange kubudisa chinhu changa chiri mudumbu chainzi ndo chaikonzeresa. Iko zvinozvi zvakubuda zvakasiyana. Ya Zimbabwe machinzwa chinosuwisa chinorwadza chiri kubva kumazowe. Tiri kutsvaga vabatsiri vanogona kubatsira mwana uyu, vanogona kubatsira kamhuri iyi. Kana varipo vakateerera itai kamukana wokubata baba Isabel Bhozhongora Washington Maremera handiti kakuitira kuti akuzivisei akubatanidzei kane mhuri iyi namai nababa nemwana uyu mukwaniseka kumubatsira mwana akapora. Mhuri yeZimbabwe inenge yakazomirira kakuzokutendai kubudikidza nokuti munozouya pachirongwa chino Bhozhongora kasegmenti mozotaura kuti makazvifambisa sei, chii chainetsa, chii chaitambudza, chii chaibata mwana uyu. Hey, namba dzenyu baba Isabel dzinoti kudini? Icho kwadi mhuri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0718 502560 0718 502560 0736 263536 vedway panhamba iyi musabhipa. Uyezve vanenge vachida kundibata mhuri yeZimbabwe ndichibva paprogram panapa vedway vari kufungidzira kuti vane simba, vari kufungidzira kuti kunamata pamusoro pazvo ndibatei ndokusanganisa ine family iyi, ndokusanganisa ine mhuri iyi mugovabatsira. Mhuri yeZimbabwe mukaona zira remwana, mukaona amai vacho vari mukati mokufamba, munonzwa kusiririka, munorwadziwa. Pane vanhu vakatokwanisa kusvikapo panzvimbo yandanga ndina amai ava tichikwanisa kutaura tese kuti chii chiri kuitika pamwana uyu nokutiratidza zvimwe zvacho nekuti honai izvi zviri kubuda mumwana. Ende baba endichaura navo panyaya yekuti tizokwanisa kusvika akaunti live tiri mukati mokutaura tose takataura nababa toda kuti tizame kuti tingabata masaidhi api kuti munhu wese akwanise kutibata, tikwanise kuti titaure kuti vari kure vasiri kuziva zviri kuitika kunoko tingavabate sei. Kana vatibata tokwanisa kukusanganisai navo vakati itai zvose zvamunofungidzira kuti ndingakwanisa kusangana nevanhu vanogona kutibatsira. Wangu mhuri yeZimbabwe munotendwa
nokuti munenge mabatsira uye zvino ngakuzati kuti ndo basa renyu ramunogona kuita. Right, mataura kuti mwana uyu panoenda kakuchimbuzi anobudisa ka makonzo. Right, makonzo anobudisa akaita sei? Pane mhando dzemakonzo babesa. Koma kepi gonzo zvariri. Ende gonzo rakabuda rinova rechipiri ranga riri gonzo nemusi waro rakakura kwete makonzo madika ega. Gonzo chero rakakura ka raitori neronda kumusana. Ende ronda rakariitira mudumbu nekuti rakabuda mudumbu rakadaro. Kunyoka ndedzerudzi dzakabuda dzakadaro, nyoka zvairi. Kune nyoka dzimwe dzaonda sekunonzi ndikatadza kuziva mazita mukoma ke. Okay. But unoyeso unoti inyoka iyi. Koita dzvinyu rakareba mukoma, kureba chaiko kureba. Kana iri nyoka sezvo tinongona nyoka dzichifamba pasi apa dzaibuda dzakadaro, dzinobuda dzongona dzakafa, inogona kubuda iri mhenyu. Kana kuti ikabuda pai maite maminutes muchitarisa you've disappear. But vanhu vagari mazuva izvozvo vanoziva nyaya ndikutaura iyi. Mwana uyu ari kudya kubudikidza nokuyamwa mukaka here. Nemukaka Ari kumwa mukaka. But dzimwe dzenguva anogona kuuramba. Senge nguva yananga ndiinawo ipapo anga kutotaka kutochema zvokuramba mukaka. Ya, zvakaoma. Regai katinzwe kana pane vanogona kubatsira mhuri yeZimbabwe, inzwai kutambura kwaita mwana ari kumazowe maCentral Province. Batai Bhozhongora anoita kakuti mubatane nemhuri iyo kubudikidza nemwana uyu mumubatsire. Anenge agona kumubatsira tinozokutendai kubudikidza nokukunzai pano pachirongwa Bhozhongora segment mozotaura nemhuri yeZimbabwe. Kanyemba naBhozho vanhu avo vari kunetseka nepupu yavasingaziveka kuroyiwa. Mwana uyu akatokanganisika pari kutodaka gogo chihoro apo. Ndinonzi Zephanias Mupelu, ndiri paArlington Estate, ndakachibata chemoti kuti dzvi. Tinotenda mukoma Zephanias Mupelu pariseko paArlington Estate. Aiwa katinoziva kuti inzvimbo yakanaka samare. Kanyemba naBhozho uroyi hwanyanya munyika medu muno, asi ndo mazuva ekupedzisira here angachitaurwa kamubhaibheri. Gogo chihoro, hero basa renyu iro rekuwaterfalls batsira rekumazowe batsirai kavana venyu, mutsai zvinamira zvenyu zvepachikunyana kusanganisira Regai Samuel Gwaya, hanzi tasvika karikoga, Henry Makwati, Gogo Mpofu nemudzimai wangu Sosika Tsoka. Mondikorokotedzerawo kamwana wangu Tadiwa Nashe akabatsirwa nemwana musikana ndinonzi Munyaradzi Mukuru Tangwa. Ndiri panapa paNorton Park pariseko nhasi paNorton Park. Regai katinzwe mashoko kubva kuThe Original Havitile. Yakusimba uyezve yasingarimi zvachose kana makuvaka tsvakai maoriginal tiles